Muno province yeMashonaland and Best makavotwa zvine mutsindo by 312,000 against the 200 yaChamisa. Saka takuti imi mapofu vamwe ava vakange vasina kuona mukavhotera kabishop aka muprofita wenhema uyu anozvigadza moto oramba kubvira wacho, anozvigadza shiri dzoramba dzodzokera papodium. Makambozvinzwa kupi kwezvizvo? Ndo zvinotaurwa naJehovha kuti hatidi kutamba nezita raJehovha tichisvika pakadaro. Tenge tichitiwo zvakare pakunamata kwedu ngatinamatei takaswatanuka. Ngatirege kukangamwa zvakaitika kunana Noah, zvakaitika kuSodom neGomora. Zvinotaurwa naMatthew muchapter 24 yake kuti chenjererai mazuva ekupedzisira kuchauya vaprofita vakawanda. Venhem achikutaurirai kuti anogona kusumudza kuti muti uyu enda apa uchienda, nekuti Satanika haana kutorerwa masimba ese, anawo ekufamba. Saka ngatingwarirei. Ko iwo muno mazowanda maprofita kusvikira pakadai, kana mubhaibheri hatina kumbozvinzwa zvakadaro. Kwaingweta muprofita mumwe chete vaviri panguva. Ko ava vamwe ava vanenge vakazesa madhirama apa kuti iri ndire $1, iri ndire $2, ndo zvakarehwa here izvozvo? So munotorerere mari yevanhu muchishandisa zita raMwari, wotorera murombo kuti ngabvise chegumi asiye kumba ane nzara, oenda kumba kwaana chekudya anzi hurumende yaMnangagwa yakaipa. Yakaipa sei? vaMnangagwa vari kuti uyai tisenze tisumudzire nyika. Bambe rine kushanda. Bambe